Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo mushure mekunge ndaroorwa apo pandainge ndichiri ne20 years, murume akabva achizotanga kundishungurudza. Ainge achindirova, ipapo ndainge ndisitomborina kana basa nazvo. Pose apo paainge achindirova ndakazorwadziwa mukoma mushure mekunge azotanga kundihurira. Aiti kana kuri kunzi akaenda kumahure ake paanozodzoka obva achizondirova. Dzimwe nguva aitondirovera kuti pandadzoka, kunyangwe akadzoka na1 am, sei usiri kuda kumuka kuti unge uchindibikira. Mukomana achipano mumwe musi apo paakazonyanyisa kundirwadzisa, akadzoka akada kurara neni nebutiro iro raainge achiri akapfeka pasikarudzi yake rainge ritori nehurume. Akadhakwa akaita kuparara. Ipapo ndo pandakabva ndachizoti panoka kana ndikasaudzawo mubereki wangu, munhu uyu anoramba achingonditorera maadvantages. Saka ndakabva ndachizoudza amai vakarwadziwa nazvo. Ndo pandakazotozviziva kuti saka zviya zvatakangokurawo tichingonzwa vanhu vachiita sekunge vanoseka baba, vachingonzi baba vakazungaira, baba venyu vakazungaira. Zvechokwadi amai painge paine zvavainge vakaita baba, vainge vakavadyisa baba, vakatondiudzawo kuti baba ndo zvavaiita. Vainge vaine vasikana vakawanda, apo amai pavakazoona kuti vainge vaine pamuviri vakapiwawo mushonga wemupfuwira nagogo vavo. Saka amai vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizomirira kuzonosvika ndazvara mwana wangu. Mushure mekunge ndazvara mwana wangu, then ndobva ndachizoti paya pandinenge ndava kutanga kutevera, ndinofanira kuti ndinge ndichizodyisa murume wangu. Ndakamudyisa murume wangu kwemakore awo anoita 7 years. Panguva iyoyo ndainge ndichitoshandisa mabirth control, ndisingatombodi kuti ndinge ndichibatira pamuviri after ndazvara. Ndakazotoita mwana after 7 years. Saka vana avo vekutanga vatakaita ivo vakangoda kungoenzana, but gotwe redu ndiye watakazoita space yeabout 7 years. Nekuda kwekuti pa7 years idzodzo ndainge ndichiti paya pandinobika ndaitora ropa rangu rekumaperiods zvandaita mukoma ndezvekudai so. Ndaiti kana ndiri kumazuva angu ndaitora mapedzi aya ndomasoka mumvura, ndobva ndachizodrena mvura iyaiya, ndobva ndachizoisa mukabhaketi kana kuti muchigubhu, ndo yandaibika nayo iyoyo each and every day. Wainge utori mutemo pamba pangu wekuti panobikwa poto 2, poto yandinobikirawo murume wangu nepoto iyo yandaizozvibikira ininiwo nevana. Todya pedu, iye murume wangu aidya pake. Ndaizongotiwo pano nepapo kana kuri kunzi panenge painewo vamwe vehukama, asi amai vaiti kana vakauya ndivo vaitokwanisa kutobikira mukwasha wavo vachishandisa mvura iyo yandinenge ndakasoka mapedzi angu pandinenge ndiri kumazuva angu. Ndiyo zvekare yandaimboshandisa kuwacha kana zvipfeko zvangu zvemukati, ndobva ndawedzera kana kuri kunzi inenge yava kuda kunopera ndisati ndaenda kumazuva angu. Ndakazviita izvi for 7 years. Amai vakati that was the only way yekuti ndinge ndichizokwanisa kuraramisana nemurume wangu mune zvakanaka pasina maincidents ekuzonzi murume anokuchita. Ende mishonga yacho mukoma hapatombodi kana zvinhu zvakawanda, kana kuri kungonzi munhu akangotora ropa rake rekumazuva ake utori mupfuwira iwoyo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Hanzi ndinganzi ndakaipa here moyo nezvose izvo zvandakaita. Hanzi iye ndiye akatanga. So let us try to speak with her in the comment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakachekeresa chibereko chesista yangu apo pandakaromba kunoku kwandiri kugara ndiri kuDurban. Ndakaita mari ndikaroorawo mukadzi wemuno muSouth Africa
akazoshayika zvake akabata paainge asingafaniri kuti ange achibata. Iye aifungidzira kuti zvimwe kuda mune imwe safe mainge muine mari. Saka ndakazoti ndadzokera kuMozambique painge paine zvandainge ndakanzi ndinge ndichienda nazvo ikoko, because sekuru vacho vakandirombesa vainge vachigara zvavo muDurban but kwavo kumusha kwainge kuri kuMozambique. Saka vakazonditi iwe ndinoda kuti unge uchizonditevera, because vaingonditi chavangu. Ndokubva ndachizoenda kuMozambique, akasara achibata mamwe mafuta awo andainge ndakanzi afanire kuti ange achizobatwa nemunhukadzi. Akarohwa nestroke akafa mudzimai uyu. Saka vanhu vazhinji vakangofungidzira kuti zvimwe kuda yainge iri ex yake, baby daddy wake, because aigara achingothreatena achiti ndoda kumuendera kung'anga because ainge orwadziwa nekuda kwekuti ainge akaroorwa nemurume ane mari. Ndakafara vanhu pavainge vachifungidzira kuti ndiye ainge akaurayisa mukadzi wangu vasingatozvizivi kuti ndini. Saka vari kuti vanoda kundipa munin'ina wemukadzi wangu, but she is a cousin sister. Ngoma ndodiko, ndomutora here kana kuti kwete? Ndinotya kuti kana akazofa zvekare, pari zvino ndanga ndazviudza kuti ndinoda kungorarama hangu ndiri ndega ndimbomira zvemarelationship. Saka ivo vanotonditrust plus vanenge vachida kudya, vakati vari kuda kundipa cousin sister yacho. Kune avo vachandibatsira ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vari kuti vakashandisa chibereko chehanzvadzi yavo mukunoromba kwavakaita. Saka vakazoroora muSouth African. Zvino muSouth African uyu akazofa. Nawo mhuri yacho vari kuti vanoda kumupa umwe mukadzi zvekare. Saka odiko, ogamuchira mukadzi here kana kuti kwete? Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndakatotangawo kutoteerera maconfession. Handina kana mwedzi kubva zvandakatanga kuteerera maconfessions. Ndangoti ndingouyawo pano ndichingotaurawo nyaya yangu. Zita rangu muchanditi Tafara, uye zvekare ndinoitawo basa rekutengesa mishonga yechivanhu muMbare zvekare nemuHarare muCBD umo. Vabereki vangu vakabvawo kuMalawi vakazouya kunoku. Saka ndangouya pano kuti ndinge ndichingodzidzisawo vanhu kuti zvikwambo izvo zvinogadzirwa sei. Saka ndichakuudzai zvose izvo zvandakadzidziswa nababa vangu sezvavakadzidziswawo nasekuru nyakubereka baba vangu. Ndinoshandisa vhudzi revanhukadzi, kana kuti mazuva ano tava kushandisa chero revanhurume, but kudhara vana baba vedu vainge vasingakwanisi kushandisa vhudzi revanhurume. Saka ndinotongoenda kune vamwe vane mahair salon nemabhabha makaremo muHarare umo, vondipa vhudzi iroro. Kana munhu akauya achizogerwa vhudzi rake, ndipo apo pavanobva vachizoriisa parutivi. Saka akusi kungonzi rinenge riri vhudzi rose rose, vhudzi riya rekuti rinenge risina kumboshandisirwa relaxa kana madhai, riya ravanenge vachiti rinenge riine growth, ndo rinenge richidiwa iroro. Saka ndinobva ndatora vhudzi racho ndinovapa mari. Kana ndatora vhudzi ndinobva ndachizotora ivhu rekumakuva. Hazvina hazvo basa kuti ndinonotora ivhu racho kumakuva ekupi. Ndinokwanisa kuenda pacemetery yedu iyi yepa Old Mbari cemetery. Ndinoendako, ndinofanira kuti ndinge ndichiendako huri usiku. Ndine gemenzi rangu randinopfeka reblack. Ndikangoti zvose zvandinenge ndakapfeka kubva kuchipfeko chemukati zvinenge zviri zveblack. Ndoendako ndiine kabadza kangu, ako kabadza kandakapiwa nababa vangu kavanoti vakabva nako zvekare kuMalawi, because baba vachiuya kuno havana kumbogara vakaita rimwe basa, vainge vachingoita basa iroro rekurapa zvekare nekurombesa vanhu. Saka ndinobva ndachizotsvaka kuti ndotora ivhu paguva ripi. Handifaniri kuti ndinge ndichizotora ivhu paguva rinenge riri less than 5 years. Vaya vanenge vachiratidza kuti vanenge vakakanganwikwa nehama dzavo, ndo pandinoenda ndobva ndanochera. Saka apa ndichichera ndinenge ndichitotora
mhepo yemufi. Ndinenge ndiine hari yangu yandinenge ndiinayo yeblack, then ndobva ndachizodzokera hangu kumba. Kana ndasvika kumba ndine mimwe mishonga yakangosiyana siyana kusanganisira muboora chaiwo uyo wandinongogara ndichingorima pamba pangu, because ndiwo uyo wandinoshandisa zvekare kuitira kuti paya pandinenge ndichigadzira ndisazonetsana nemhepo yemufi, nekuti dzimwe nguva munotombotanga muchinetsana muchirwa then mobva machizowirirana. Saka chisingazivi vanhu ndechekuti midzi yemuboora inotodzinga mweya yemadhimoni, mweya yemasatanism. Kana ndapedza kuita saizvozvo ndopandinozopinda mumba ndobva ndachizoenda mune imwe room. Muroom imomo ndo mandinogadzirira zvinhu zvangu zvekare. Munogara muine ropa, whether ropa remombe, rembudzi kana kuti rehuku, randinozoshandisa kwava kufidha chikwambo. Saka dzidziso yangu iri pakuti iko mukoma, munoona pandati ndinogara ndiine ropa. Saka icho chikwambo kunyange ukazochipiwa, handiti inini basa rangu nderekuti ndinogadzira zvikwambo ndozozvitengeserawo vamwe vana sekuru vamunoziva. Saka sekuru ivavo havakwanisi kuti vange vachizokubudira pachena kuti mweya wese wemunhu unotorwa kubva kumakuva panotofanira kutoti pange pachitoshanda ropa. Unozosara hako udzwa mhiko, but ropa rinenge rakatoshandisiwa nechekare, because hapana paungangotora mweya wemunhu kubva kumakuva then wobva watoti ndatogadzira chikwambo pasina ropa. Saka chikwambo ichi chinenge chichitoziva munhuwi weropa, chichitoziva kutoti kunonwiwa ropa. Nekufamba kwenguva munozonongosvika pakunokonana chete. Ndiyowo dzidziso yangu iyo yandiinayo. Kana mukangopostawo muzotizivisawo, tinogara tichingomateererawo masecrets acho. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Zvakangooma azvovedwe. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Yo mukoma Nash makadini? Ini ndinofara zvangu, ndatongoti ndise iri audio kuti aipa ndiri pabasa. Ndauya neconfession yangu. Inini handitorifanire yenyu mukoma, zvokutoti ndinoverenga maconfessions enyu every day, every hour. Kana ndiri pabasa ndo maconfession anotondivaraidza. Asi vigai chitupa changu mukoma. Nyaya yangu yakamira yakadai. Inini ndi single mother vane 22 years. Saka manje chinoitika kwandiri ndichekudai mukoma. Kubva zvandakaona kuti rudo harisi rwangu. Kozi baba vemwana vakatoroora umwe mukadzi kwavaitira attachment. Then kwakungondisiya ndiri kumusha. Asi Mwari ndiwe munhu wose mukoma. Mwari ndiwe munhu wose. Ndiri muno mujoni, ndiri kutoitawo basa rangu, ndiri kutochengeta mwana wangu akutoenda kuchikoro. Panguva iyoyo ndanichiri mudiki. Saka nyaya yangu manje zvandakuita handichisiri munhu anobhilivha murudo mukoma. Moza ndiri munhu wekuti ndaiti kana ndada munhu, whether ane mari kana kuti haana, ndaisamudira mari yake mukoma. Even nanhasi handidiri munhu mari yake. Chandinoda rudo runenge zvibva pakati pemoyo wake. Saka iko zvino ndatovaginda sicharo, ndatovaginda goriya mukoma, zvekuti munhu anouya achida kundinyepera. Ndakasangana nemunhu achida kundinyepera mukoma, achida kundibhiraiba kuti ndokuda chini. Izvo munhu angari umenice. Ndakamubata mukoma, ndakatsvaka imwe nhamba, ndikacreata account yeWhatsApp. Ndacreata imwe account yeWhatsApp kwakubva ndataura naye. Ende ndinongodoma mamwe mazita, ndongoti ndini Melisa kana ndini Ningi. Risiri zita rangu. Ndototanga kutaura naye, ko makahosiyana nemukadzi, ko makazoita sei?
ndokuti ndiwane information yakakwana. Munhu anotanga kurudunyira nyaya nokuti anenge asingazivi kuti ndini. Anenge achitofunga kuti pamwe munhu waakadzidza naye kana kuti ihama yake kana kuti ndeyani. Ameno ipapo manje ndo pandikutongoitawo zvangu lake rekuti pandodo mazita munhu anobva adini ati ndiwe ningi, ndoti ndini. Ndotaura kunosvika ndamubata kuti dzii kuti munhu ane mukadzi zviri kumbofamba sei. Kana akandinyepera ndinotoenda ndotomudza kuti tseka ndetawe kwandiri handidi nezvako. Then iyi nyaya iyi yandauyira yanyanyondisunda zvangu nhasi ndeiyi iri kutopisa. Munhu mukoma akandiudza kuti akasiyana nemukadzi chichi. Infact pakutanga akandiudza kuti haana mukadzi. Indobva ndatsvaka zvangu tsvakurudzo dzangu kwakubva ndazviona kuti ane mukadzi. Ndobva ndamudza kuti hapana need yekuti undinyepere kuti unechi nemukadzi. Ndobva ati aiwa mukadzi takasiyana he chikazodini chikadai. Ndikati alright. Ndobva ndaenda kuWhatsApp yangu imwewo ndotoiti ndeyebasa nokuti ndozvainotongoshanda yoga. Ndobva ndaenda ndobva ndamukumbira nhamba dzemukadzi wake chichichiyi. Ndatongodomawo rimwe zita ndina Abigail. Mukoma kwakubva ndaenda kumukadzi wacho. Ndaenda manje kumukadzi handina kuenda sekuti ndiri munhukadzi, ndikatoenda sekuti ndiri munhurume ndichimutsvetsa. Ndasvika ndamudza mashoko erudo ndokuda ndiri dhila handiri mudhila chichi. Mukadzi uyo kwakubva atonyura murudo svika ndakatosiyana nababa womwana chichi. Makasiyana makatopedzerana here? Inini information yandaida ndeyekuti vanhu ava vakapedzerana here ndisati ndanyura mukoma murudo. Murudo munhu anotongonyura chero ukadhisida kuti handisi kuda but unozongonyura but zvaiko zvino hangu ka. Ende munhu uyu zvandoda kumuita mukoma. Then mukadzi kwakubva atoti kana murume bodo chichichi. Indobva ndaenda neimwe ghost account kumufesi kumurume wacho. Ndobva ndasvika ndikati iwe usiyane nemukadzi wangu ndoda kutomuroora chinyi. Ndakutoenda neinformation iya yandakaudzwa nemukadzi uya kuti murume aindi abuse kana kuti kudii. Ndakutoenda naye ndikamudza kuti iwe uno abuse. Now handichadi munhu pamunhu wangu. Murume atsamwa yeye mukoma. Ipapa ndikutaura naye nenhamba dzako. Ndikutraya kumufonera mukoma ndimbotaura naye kasi zvatinogara chiita. Munhu haasi kubatika mukoma. Ane mazistress. Ane mamwe mazistress. Ndofunga ane mazistress chaichai nokuti ari kungondudza kuti ndiri pabasa. Ari pabasa ake but ndotozviziva kuti tinositaura mamwe mazuva. Saka munhu ane stress ngaatange kundituka. Kwete kwandiri hangu. Kune imwe ghost account iya ndaenda ndichiti ndine boyfriend mukadzi wako chichi. Ndikati ndikutonoroora suno ndikutonoroora. Manje tosvikana kwamvura chikamakumbo. Mukoma kwaitosvika kwamvura chikamakumbo. Ndikati okay. Svikaenda kutsvaka iwe ndokuwana. Ndikati it's okay tsvaka. Ndaenda kumusikana wayo svika anopenga. Ndokuda kuti vanyatsotenderedzana musoro vonga. Then kana vapedza vachange vatumakana kavachatoita maenemy mukoma. Ndobva ndazosiyana naye futi cause akambondinyepera zvichireva kuti mukadzi uyu achiri kumuda kamukoma. Saka inhema manje this time zvaiko zvino iko zvino ndinosiya ndatenderedza vanhu musoro. Vachadzidza zvavo kuti zverudo hazvisi zvokungoda kunyengera mwana umwe munhu wotomuti ndokuda uchida kurara naye nhema dzoga. Mukoma zvaiko zvino. Ndikazowana munhu ari right ndichazomuona kuti uyu munhu ari right.
chero riri rombe mukoma, I believe kuti kana munhu chero akange ari rombe, kana angori nemaoko nemakumbo ekushanda chete, munhu iyeye tinosumuka tikatoenda nelife yedu mberi. Mukazoposta mundiudza mukoma, ende mozoti ndakamubata manje mukadzi uyu kozi ndiri kutoshandisa dzimwe nhamba dzekuzimbabwe. Ini ndiri kuno ndotoshandisa dzimwe nhamba ende nemunhu andoshandisa kuti aise audio achimuti yes baby chichichi kuti zvisazomakisira kamukoma, but zvaiko zvinhu ini handidi zvevanhu vanondijairira, zvevanhu vanondijairira kuda kuti cheteredza musoro nekuda kwerudo. Ngazvigara hazvo mukoma. Ndotozviudza kuti chero ndikachembera ndiri single, kana pasina munhu anoda munhu zvemachokwadi ngazvigara, ndichagara ndiri single kusvika amen, kusvika Mwari adecida kuti uyu ndo wako. But chero ari wangu iyeye akangouya ndichatomudisciplina neiyoyi nokuti ndichatotsvaka imwe information ndoga. Handiti zvekuti kwai ndointrodusa munhu kuti munhu anogona kuudza kuti ndiintroduce kuna Nhingi, kuna vatete vako. Ini ndine vatete vangu pachangu kozi ndinototsvaka futi imwe nhamba ndototi ndine vatete vaNhingi. Makadiko muzukuru, muri kuronga chii? Ndine vatete, ndine amai, ndine best friend, nokuti ndinotoshandisa madifferent numbers. Aiwa, zverudo kana kusina zverudo Mwari ngavachitongotitora, nokuti ini ndaneta nevanhu vanonyepa mukoma, vanhu vanonyepa. Dai matouinza chirongwa pamwe tingaona munhu anenge tingatowana munhu anenge ari serious, kwete zvenhema zvevanhu.